Right, muri Zimbabwe nyaya yatsviriridza manje. Spokesperson wa president Emerson Mnangagwa odedzera kuti zoni munhu akagadzira that statue anofanira kusungwa. Ari kutaura pa statement rake kuti we have done this parade on the of the late vice president should be sent to jail without trial. We behave like people with zero aesthetics or a pictorial appreciation and reverence of our heroes. Pakaipa pari kumpisira yo inini ndakatogara ndatutaura kuti this is more like an insult. Atingadi kukurudzira zvinhu zvakadaro pedwe kana usingagone zvinhu siya pana kuda kuti kurudzi kuti wedzera kuti sahasha shuwa vamwe vari kuita mani masechu mamwe anoitwa ane musoro amaone out of zvese wozongobudikira kuti uda kugadzira this thing kuti ndo chirikuda kuningina. No, it's a no. Saka muri weZimbabwe yese yanga yari kuti it's a no. Saka pari kunzi munhu akagadzira chinhu ichocho ngaasungwe. Ndo mamirira aita nyaya yacho. Tichazotaura kuti aitwa sei munhu wacho asungwa here apapi iyo munoiziva nyaya yatinonoke manje. Ndo dzatinenge takuda bosi chasara kutsvaga kuti munhu akachigadzira wacho anonzani. Aizve kwete kuda kujairira vanhu kudai so.